Zimbabwe mukati mekutsudzura mukati mekufafaiza right. Nyaya ndikutanga nayo panapa inyaya iri kukaroyi right. Kukaroyi kune mwana ave ne6 months ashaika, asi mwana uyu mazvarirwa akaita ndeyekuti amai vemwana uyu vakamuzvara vazvara mwana uyu amai vachona ndokubva mwana aita 12 days ndoiri chi12 rachona mwana achibva afa kudaro kutaura kuno kwatiri kuita mukabeka kuti akafa muna May, June, July, August, September, October kutodarika futi 6 months kusvika nhasi tapinda munani muna December. Mwana uyu mazuva anokwenda kuita matatu adarika kwakauya moto uchibva kutsva moto paungari mukati mekutsva ndokubva wananga nekumakuva evana avo vanhu vakadai vakomana moto uyu ukaramba uchenderera mberi unopedzisa wapinda muvhileji ukapisa dzimba dzedu. Enioroshi wiri binefo vakachiwemba kimenike asha hakioro wiri binefo airi dinefo iri difo baba pati muzukuru wasekuru kule sikutukane saka ndiite sei ona chale chembe kumisa musoro kudai kwenda kachibata chimuti apa kufarira mavhidhiyo awakabuda emukasira mberi kwazo inzwa ipapa zvadaro moto wataka kupfuta saidi raidzima vanhu nesaidi enda kumakuva zvakavanetsa simba ranga rine moto nemamhanyiro awaita, asi moto wakati wasvika pane guva iri ndobva wangoti mo uchibva wadzima no more fire ndokubva wadzima. Vanhu vakati guys moto nemapisiro wanga uchiita wai wadzima apa handei hapana fire gedga wadzima nei? Yes, kukumberi kwechisora riripo wani siri kupfuta ndokuvhaida amai kumagunde yekumagunde amai kumagunde yekumagunde ajekesa musutu yekumagunde kufamba uko vakananga kumoto vachinosvika paya vari kuona pakavigwa mwana uyoyo kachitunha kari pamusoro abaisapea ana kukanganisa kubva muna May kusvika nhasi angave pasi angave panze, asi mvuye kukanganisika iripo. Ukanganisiki huripo nezvaari hanhu asi kuenderana mutumbi hauna kukanganisika uripo angani mwana yuyu mwanasikana. So ndokubva kuti zvinhu ndobva vaenda kumapurisa vaenda kwamambo ndokudza sabhuku mambo vakatombouya vakaona mapurisa vakauya vakaona. So kutaura kuno kwatiri kuita vatungamiriri ava pavakaenda havana kudzoka kusvika nezuro. So kusvika nezuro vanoti ivo vazotumirwa shoko kubva kumusoro kunzi izvo dai maviga, but ivo vari kuti hongu tinganzi tivige zvedu, but pakutanga takanga taudzwa nevakuru kuti izvo panoda kuti patsvagwe tsvakirudzo chii chakamboitika nekuti hatingati mwana akavigwa ane 6, 7, 8 months ari pasi. Zvinonetsa kuti chii chamubudisa, wai kana abudiswa kubva pasi chii chambomubudisa, sei asina kuona, sei asina kudyiwa nzvimbo ine mhuka. Saka taida kutsvaga kuti chii chaita mwana uyu tozomuviga, kana pane zvakakanganisika tazvigadzira tikamudzorera zvakare pasina chatagadzirisa tiri kutya. Mutumbi wanga une hembe dzawo dzawakavigwa unadzo. Yes, hapana chakabviswa. So kutaura kuno ndizvo vari kuchema nazvo kuti hatizivi kuti tiri kunzi tivige yedu, but hatisi kuziva kuti toita sei. So mubvunzo unoti vaifanira kuti zviitwe sei? Zvinoitwa nemadzimambo here vemunzvimbo, zvinoitwa nemasabhuku here, kana kuti zvinoitwa nani? Uyezve kana mutuna guva rikafukunurwa kana kuti rizofukuro rizofutirwa zvakare, hazvidi vamwe vakuru here vanoti chiitai zvakati mukafutsira mega haisi mhosva here? Ko zvazvakaita izvi tingangofutsira tisida kuzvitsvaka? Anoda pasimba nekuti zvitsvakwe ndiani? Handiti vakapiwa go ahead nevakuru venharaunda kuti vigai mwana. So ivo vari kuti zvinoitira kuti kuvigwa zvinhu zvisina kumbotsvakwa. Ndiani akafukunura mutumbi? Ndiani akafukunura guva? Ndiani akaisaka mutumbi pamusoro peguva? Chii chakazopaka kuti moto usvike uchidzimira pamutumbi uyu? So zvakaoma ngoma apa ndanga ndichifunga mukoma wangu kuti ndingorova dhunge ntunge kusina kuchembere kusanganisira nezvipfopi. Nyaya yandanga ndichitaura mukoma KB yandiri kutaura kuti yemarara vari kushevedzera